isu tingati sewabereki kana kuti semubereki wekuchitungwiza tazosvika papoindi yatingatiyo yavanoti boiling point yekuti tiri kukumbira takutongokumbirawo hurumende kuti itinzwisise. Tiri kuziva kuti zveshuwa tiri city but tiri city inodipendawo neimwe city. Saka tachikumbirawo mukuona kuno kuchitungwiza tine wana wedu waizvivhendera mutauni wachizvitizira mapurisa but mukati tigare nawo wana wanoita marombe. Izvezvi ndine mwana panapa uyu. Patricia wane makore mangani? 19 years. Mwana yeyu haana kupedza chikoro, anga akutotengesa mutauni, ane musika wake. Anozvitengesera, anozviitira zvinhu zvake. Mukamurambidza mwana akadai, mutarisewo upfupi hwake hausi upfupi hwekuti unonzi unopedza space mutaundi. Haana chinhu chaanonzi anganyatsonzi aita chingabviringidze umwe urongwa hwese hwanga uchiitika mutaundi. Saka ndikukumbirawo semubereki, ndakamumiririrawo mwana kuti isusu wakuru tapajaira pamakona, asi awa wanawo wabvumidzeiwo wambodzidzawo town, wachipindawo panana joina paya wachitambisa malift, wachidzidza kuti life yakaita sei. Kwedu hakuna malift, kwacho kwamukuti wana waswere kucomplex hakuna malift. Saka ndizvo zvandikukumbira ini ndakamirira wabereki wese wemuchitungwiza.